Baba kale, baba njoli, munhu wani akangwara kumberengwa. Ini ndiri kumberengwa kuno kure kumberengwa nemi muri kudiaspora muri kunonzi munoti muri kumberi kwaHarare ikoko muchipenga muchiumana. Ndoda kumbopindura zvangu nyaya imwe iri kutaurwa namaititi. Munhu ane sense dzakakwana so hatauri kuti Nhenga anga asina bhutsu pamuchato. Panguva inenge ichitaurwa kuti Nhenga akabirwa mari yekukandirwa pamuchato, hazvitopindirani. Greatman akabirwa mari yepamuchato, iwe uri kuuya uchiti ndakabatsira nebhutsu. Zviri kubafamba papi? Mabvunzwa nani guys? Please guys, just use your common sense. Sometimes isusu vana baba kale vana baba jora hatina zvinhu, we are poor. Takungotopindawo zvedu kunyaya dzenyu asi hatodzizivi. Asi ndangokuudzai kuti sometimes ingodzidza kana ukapa kunyange ukasekwa. Ingava nemaititi mune kasongo kakamakaburisa kakanaka kegospel last week, kakanakisa. Muitoimba gospel yechi chimwari kudidi makanaka. Hazvinzwa haro. Chero ukapa munhu mari yakawanda sei, munhu ari kuchema akabirwa mari yemuchato, right? Yakaenda kupi mari yakazokandwa nevanhu? Hapana. Ndozviri kuchemwa. Mimi hamusori wemuchato. Mwana ari kuda mari yakabviswa nevanhu pamuchato. Hamuna kubvunzwa kuti makabvisa bhutsu here kana kuti chingawa. Ndakatonzwa pachitaurwa zita renyu kuti maititi vakabvisa mari yekuti haisi kuonekwa mari iyoyo. Kusaka chiri kukubatai chii? Ndo show off yamuri kutoita iyo. Siyanai navanhu vataura. Chinonetsa imi munotanga vanhu kana vanhu vava kutaura imoti kwanzi chichichi. Isi aura. They will correct me. Yatengwa ngirikini wheelchair. I worked ku Ring Drive ndichishandira wheelchair ya Greatman. Ndoda kuti mubate ipapo. Ndichishandira wheelchair ya Greatman out of my own help. Ndichi-advertise Ring Drive. Ndichita zvese ndichikaita lessons ku Ring Drive. Nenhau yekuti Greatman anga atengerwa wheelchair. Saka partly I worked for a Greatman's wheelchair ku Ring Drive. Zvakanako zvinenge hazvinangoipaka mwoyo wekubatsira. Greatman akatengerwa wheelchair yake zvakanaka. Akatanga kufamba newheelchair yake yemagetsi, tikafarawo tikati aiwa taplay a part mukuti Greatman afambewo zvakanakawo zvinenge achifamba neelectric wheelchair yake. Kufamba Ndo pandandangoti nditaura hangu ipapo. Saka bye bye.